tiri kufamba. This call is being recorded. Amen. Kune vatanga kupinda nesu nhasi, tiri kufamba nehurongwa hwekuverenga bhaibheri redu rese kubvira parinotanga kuna Genesis kusvika parinonoperera kuna Revelations mugore rino ra2026. Patiri kuriverenga pamwe chete seboka kana kuti segurupu rino, tinenge tichisangana maThursday tichipakurirana, tichinyeurirana zvinhu zvatinokwanisa kuita zvinotibatsira kuti tirinzwisise nenzira yakadzika. Tinotora semukana uno kusheya senge nhasi Mwari vakandibatsira, ndoda kuti lesson yangu itore nguva diki diki so that tino-open the line kuti vamwe vasheye zviri kuvabatsira, zviri kuvashandira, mibvunzo yavainayo, kuitira kuti tese tibatsirikane, tese tikwanise kukura uye tive nehukama hwakasimba naMwari. Amen and amen. Hallelujah. Takati chikonzero chedu chatiri kuzviitira kuti tive nehuzivo hwakanyanya pamusoro paMwari, kuti tive nehukama hwakadzika naMwari watinonamata. Hatisi kuda kunamata Mwari watinonzwa nezvake, tiri kuda kunamata Mwari watinoziva, Mwari watinoshamwaridzana naye, sezvakanga zviri kutaurwa nevakararama before isusu, sezvanga zviri kutaurwa naJob, anove iye watiri kustadha right now. Muleseni yedu yanhasi takupedzisa bhuku raJob. Kune vari kufambirana neni vari kushandisa chronological order, chronological Bible. This week kune maBible mazhinji ndo patiri kupedza the book of Job. Then next week takudzokera kune chimwe chidimbu chasara chemubhuku raGenesis. Ndichatanga on a light note. Nhasi pandanga ndiri kuverenga shoko raMwari, munoziva ndaseka, ndaita mufaro wekuti Mwari vanoshamisa. Nhasi ndaona kufanana kwaMwari nana mai vedu in a way that I had not seen before. Ndabva ndarangaridzwa patanga tiri vadiki tichikura, wainzwa dzimwe nguva amai vachiti, ndasiya ndaburitsa muriwo zvauriwe ubike wese. Kana kuti vaitaura chimwe chinhu chaunoziva kuti hazisirizvo zviri kurehwa, vaigona kuti ndimi kavana mai vepamba pano munotomuka nguva dzamhada, regai tikuigirei chikafu. Iwe kana uri mwana waitoziva kuti nhasi ndapisira, ndanonoka kumuka. Hakusi kuti amai vandisimudza kundisa pachigaro chekuti ndina amai. Hakusi kuti vari kundipa chikafu nekuti she's honoring me. Vari kutoratidza kuti handina kuva respectful, handina kuvaremekedza kubirikidza nenguva dzavamuka. Saka iyi feeling yandiratidzira kuti dzimweni dzenguva Mwari vanotobvunza kuti God can be sarcastic. Pane nguva dzavanototibvunzawo mubvunzo simbi. Ndichashare with you ma-scriptures too. Andirangaridza amai vangu and those memories ndichiona conversation yakanga iri kuitika pakati paJob naMwari. Nepamusana penguva ndichaverenga ndirini ndozokumbira muverengi vedu kuti azotiverengera mamwe ma-scriptures kumberi. Job 38 verse 5 in Shona rinoti, ndianiko akatara miganhu yacho? Apa Mwari vaitaura about the foundation yenyika payakasikwa, vari kubvunza Job. Vobva vati kuna Job, zviro kwazvo unozviziva, ndianiko akaiyera nerwodzi? Rechirungu rinoti, who marked off its dimensions? Surely you know. Job ndiye ari kurehwa kunzi surely you know. Ndobva ndaverenga zvakare Job 38 verse 21. Mwari vachitaura naye, vanobva vati kuna Job, surely you know, for you were already born, you have lived so many years. Reshona rinobva rati, zviro kwazvo unoziva, nokuti wakanga wakaberekwa kare, zvikureva paisikwa nyika. Wararama makore mazhinji kwazvo. Mwari vakanga vari kutaura naJob name. I think pachishona tinoti nyaudzo singwi, if not pachirungu tiri kungoti sarcastically. Vaida kungomuratidza kuti Job mwanangu, zvininipise. Zvaunoziva zvishoma shoma ndiri Mwari wako. Pandakasika nyika iwo ngosipo,
You can never understand all those things zvauri kundibvunza mibvunzo yese yaurida kunzwisisa. Ndiri Mwari who is mighty. Amen and amen. Amen. Saka chinhu chandinogona kushiya nemi, despite kuti pane dzimwe nguva when God can speak sarcastically sezvataona, ndechekuti patinoverenga bhaibheri redu, we need to pay attention to context, kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ukangonosvika ubhoti nhasi scripture ndiri kuverenga iJob 38 verse 5 and I'm going to meditate on it. Uchafamba uchiverenga zuva rese uchiti Job akanga aripo pakasikwa nyika, ndiye aitoimezva naMwari, but that's not true. Handicho chokwadi. Mwari vazvitaura kabisira. Saka we need to pay attention to punctuation inoshandiswa mubhaibheri kana pachitaurwa, as well as the context. Mwari vari mubatsiri wedu, zvichatibatsira pakuvanzwisisa. Amen. Amen. Mascriptures edu anhasi tichawana from 3 masections. Tine 3 mabible verses atichatanga nawo. Ndichakumbira muverengi vedu kana aripo ativerengerewo. Ndichakumbira kuverengerwa Job 1 verse 3. Ndobva ndazoverengerwa Job 42. Actually Job 42 verse 10. Mobva majamba mobva maenda pa verse 12. Job 1:3, then Job 42 verse 10 ne verse 12. Hallelujah. Amen. Job chapter 1 verse 3. Tore sokono Satan anoedza Job verse 3. Uye akanga ane zviuru zvinomwe zvehwai, zviuru zvitatu zvengamera, 500 emadhongosi, 500 amadhongikadzi nevaranda vazhinji kwazvo. Saka murume uyu akanga ari munhu mukuru kwazvo kukunda vamwe vanhu vose vokumabvazuva. Hallelujah. Amen. Nenda pa Job 42 verse 10 ne 12. So shoko noti magumo. Verse 10. Zvino kuzoti Job apedza kunamatira shamwari dzake dziya 3, tenzi akazomudzorerazve upfumi huya, akazopfuma kakapetwa kaviri kupfuura zvaakanga anazvo pakutanga. Then verse 12 yekupedzisira inoti, tenzi akakomborera mazuva okugumisira oupenyu hwaJob kudarika zvaakanga amboita pakutanga. Job akazova nezviuru 14 zvehwai, nezviuru 6 zvengamera, nezviuru 2 zvemombe, nechiuru chimwe chete chemadhongi. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anopera pano masikati ano. Haleluya. Amen. Mazvitenyu mama nekuverenga kwakanakisa. Mwari werugare akuitire zvakanaka. Amen. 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 Ndicharamba ndichizvisimbisa vadikani kuti patiri kuverenga bhaibheri redu tiri kuverenga nyaya yedu iri kuflowa, inyaya ine continuation yekwatiri kubva. Kana tikatanga kuverenga nyaya yaJob, tobva taenda paJob 42, tobva taverenga paverse 10, tobva tanzi Mwari vakauti kuna Job, chinamatira shamwari dzako idzi dzakakutadzira, ndichakukomborera. Ndakukomborera, ndichadzosera zvose zvawakanga warasikirwa kairi. Tikaverenga verse 10 neverse 12, tikasabatanidza nekumashure kwatabva, tinosiva tinojambwa nezvinhu zvakawanda. Amen, vana vaMwari. Amen. Pataverenga kuna Job 1, samari yacho yanga iri kuti, ndichatsaura ndichishandisa nemazwi eEnglish ari easier kwandiri pakutaura mhuka dzanga inadzo. Zviri kuti Job asati arohwa neshamhu yaSatani, akanga aine hwai kana kuti sheep 40, akanga aine hwai 7,000, akanga aine 3,000 camel, akanga aine 500 yoke of oxen ne500 donkeys, pamwe chete dzobva dzaita 1,000. Akanga aine vana 10, 7 sons and 3 daughters,
pamusoro pasvo ndiye akanga ari murume mukuru in the east kuburikidza neupfumi hwaakanga ainawo uye even nembiri yaaive nayo aive murume akaropafadzwa, a man of wisdom who was noble and honorable pakati pevanhu vaaigara navo. Shoko raMwari robva razoti mushure mekunge apera kuedzwa, Mwari vazotaura naye in that storm, vazotaurawo zvakare neshamwari dzake vachitaura pakanga pasina kumira zvakanaka, vachizoudza shamwari kuti mandikanganisira inini kudarika muranda wangu Jobhu. Jobhu anotondiziva kudarika imi zvamunoita, nekuti ndakakutsamwirai kuburikidza nezvamaitaura pamusoro pangu. Jobhu muranda wangu ndiye wandakuda kuti akunamatirei imimi. Kana anamata ndichakuregererai kuburikidza kwekutambira munamato waachaisa. Zvinonzi Mwari vanoti Jobhu anamata vanomuropafadza, vomudzosera upfumi hwaaive nawo hwapetwa kairi. Saka pekutanga Jobhu aiva nehwai 7,000. Shoko raMwari robva rataura kuti aropafadzwa akabva aita 14,000. Akanga aine ngamera 6,000 camel, Mwari vanomuropafadza zvakare. Akanga aine 3,000 camel, Mwari vomuropafadza zeta 6,000. Madhongi aiva ne 1,000 in total, aropafadzwa anobva aita 2,000. Tobva tasvika pavana, zvonzi akanga aine 7 sons and 3 daughters. Shoko raMwari robva radzoka roti akabva aropafadzwa akaita 7 sons and 3 daughters. Ko zvimwe izvi ingawani zvamultiplied by 2. Ko sei kuvana tisiri kuzimwa Jobhu akabva apiwa 14 sons and 6 daughters. Shoko raMwari vadikani atiriverenge senge tiri kuverenga Bible. Mukaona rakutanga kudzika nezvinhu richidzika nazvo, dzimweni dzenguva mazwi akutaurwa evana kuti ningi akabva zvara ningi akazvara zvakati, zvine chinangwa. Kune zvinhu zvatiri kuda kudzidziswa naMwari zvinoita sezvakawanda asi zvine chinangwa mukati meupenyu hwedu. According to my studies and evidence dziriko, Jobhu haana kupiwa vana vakapetwa kairi nekuti he never lost vana vake in the beginning. Vana ava havana kufa pamberi paMwari, they are still alive. Kune mutendi anomira panache anoziva kuti zvinorevei, zvinoreva zvinhu zviviri. Number 1, tinogona kuti vana ava nekuti baba vavo vaivanamatira vachipa zvibayiro on their behalf, they were righteous before God. Panyama vakafa asi pamweya havana, they are alive. Saka panga pasina need yekuti vareplacewe. Mwari akazongowedzera 10 more kuti vana vaJobhu vachiita 20 in total. Jobhu haana kurasikirwa nevana, vakangotungamira. Kune vamwe vatendi vanouyawo neanother version, vanoona kuti tinogona kuti vana Jobhu anga aine vana 10, asi isusu tiri vana vaMwari hatisi vana ndevedu, vana ndevaMwari, we are just stewards. So God had blessed Job to be a steward, okuva munhu ari in charge of vana 10, and God is giving him again ava vana 10 to be a steward to them as well. Asi mhuka, zvipiyo, maplant istakapiwa, we can own them, we have dominion over those things. Asi pavana vaMwari we are stewards. Saka shoko raMwari ari nyepi, he was still blessed 10 times. He was still blessed 2 times. Zvakaropafadzwa o zvakapetwa kairi. In other words, this is also an assurance kuna Job kuti vana vangawinawo havana kurasika, vana Mwari. Amen and amen. Amen. Saka patinoverenga shoko redu ngatiriverengei mbichana tichibata pane zvinhu zvinoita sezviri kudzokorodzwa zviri kubva zvanyanya kudzikadzika nemukati, nekuti imomo mukudzikadzika nazvo Mwari vari kutidzidzisa something. Ndikumbirawo pamusoro pani vari kutaura, please isai phone pamute. Mazvita mberi zvakanakai mazvita henyu. Nhasi handisi kuda kunyanya kudzikadzika ndichiparidza. Ndinofira kuti we have so many opportunities dzekuti tichaparidzirana neshoko raMwari. Asi the 2 tips that I wanted to share with you pakuriverenga are, number 1, ngatitei pay attention to the context nema-punctuation marks akaiswa pane shoko ratinenge tiri kuverenga. Zvakakosha.
Number 2, zvikaita senge zvakudzokorodza kuti ndakambozviverenga kuye izvi zvaita sezvadzokorodzwa exactly as it is. Ngatiisei focus yakanyanya kuti tione kuti difference iri papi. Tinoona zvinhu zvakavanzika. Amen and amen. Tichisvika kumagumo kwebhuku raJob, nhasi tinoda kushare nemi zvinhu zvishoma shoma zvandaona inini, or rather zvandinoti this time around pandiri kudzokorodza kuverenga bhuku raJob. This is what the Lord was showing me kuti ivo ndiani. Takanga tiri kutaura mashonda adarika kuti patiri kuriverenga shoko raMwari hatisi kuzvitsvaga mubhuku, hatisi kutsvaga justification yezvivi zvedu o mararamiro edu mubhaibheri. Tiri kuriverenga kuti tizive kuti Mwari ndiani. Tiri kuita kuti tiverenga kuti tinzwisise ukama hwatingakwanise kuita isusu naMwari. Saka ndichashare zvinhu zvandanga ndiri kurangaridzwa nhasi naMwari about who he is saMwari wangu. Chinhu chekutanga chandarangaridzwa muzuva ranhasi ndechekuti Mwari ndiMwari vanoropafadza. He is God who restores. Sezvatanga tiri kutaura minutes mashoma adarika, Job akasvika pekuti akapererwa o akarasikirwa nezvese zvaanga inazvo, akasara ari munhu. Asi panguva yakafanira Mwari vakamuropafadza zvakare, akava nevana, akava nezvipfuyo, akava neimba, akava nevashandi. Vadikani, tine maseasons atinogona kuita go through mukati muupenyu hwedu ekurasikirwa. Tine nguva dzatichasangana nokubirwa nekushaya mabasa, kurasikirwa nevana, kurasikirwa nevabereki, kurasikirwa nezvinhu zvakawanda. Dzimweni dzenguva wakaipa ariye atouya kuzoba mukati mekurarama kwedu. Asi kuburikidza nenyaya yandaverenga mubhuku raJob, Mwari vanga vari kuriratidzira kuti he is God who restores. NdiMwari vanodzoseredza kune zvinenge zvabiwa newakaipa. Chimwe chezvinhu zvandanga ndiri kurakaridzwa naMwari muzuva ranhasi kuti Mwari watinonamadza anove Mwari mupenyu ndiMwari vanomutsa ukama. He is God who restores my relationships. Kana manga muri kuverenga neni kubva muna Job, bhuku raJob, muchaona kuti pana Job 19 verse 14, ndichangoriverenga nechirungu chete kuitira nguva dzedu. Job 19 verse 14, Job anenge ari kurwadziwa, anosvika paanenge achitaura achiti, my relatives have failed me, my close friends have forgotten me. Hama dzangu dzandirasa, shamwari dzangu dziya dzanditamba nadzo ndichidyidzana nadzo dzandikanganwa. Obva aenderera mberi paJob 19 verse 15, obva ati those who live in my house have counted me as a stranger, I'm a foreigner in their eyes. Job akanga ari kusvika pakurwadziwa kuti vashandi vangu vandaibata zvakanaka ndichivabata sehama, iko zvino vakunditarisa semutorwa. Ndatova munhu wavasingazive a foreigner in their eyes. Handisisina kana munhu achandicheuka, handichina kana munhu ari kumira neni. I have no one on my side. Panguva iyoyo Job akanga ari kurwadziwa achifila kuti asiwa ega, arasirirwa nehama, arasirirwa neshamwari, arasirirwa even nevashandi vakanga vasurvivor from accident otsaona zvakanga dzamurwira. Pane imwe nguva chaiyo mukadzi wake akamurasa. Asore zvakaye Pastor Joseph. Vadikani, ndokumbira kuti tese tiise mafoni pamute. Pane vari kubata zviri kukanganisa kudzidziswa kuri kuitwa. Ndokumbira kuti tese tiise mafoni edu pamute. Rege kubata nekutaura zvinokanganisa mutauro. Ndapota hangu. Isai mafoni pamute. Enderea imberi Pastor Joseph. Anotaura kuchinjira here vari kubata yacho. Zvakanaka. I think havasi kuchinjwa asi zvakanaka zvakadaro tinoenderera mberi. Job anosvika paanofila kuti mudzimai wake haasisiri kufambirana naye.
munoziva pane pamwe pekuti kana zvarwadza, as long as your partner mumwe wako ainewe unofila kuti we can conquer the world tiri true. Asi mukadzi wacho pane paanosvika pekuti baba madi henyu matuka Mwari mafa. Pane paanosvika in a season of solitude kunatsoona kuti pano ndava ndega ndini naMwari, vanhu vese vasiri kumuona, vanhu vasisiri kumucheuka, pasisina ari kumunzwira tsitsi. Vadikani ndiri kutaura kuti Job akasvika pane nguva yekuti shamwari dzake dzakanga dzauya chiti dzauya kuzomuona nekumunyaradza. Havana kana one day ravakamunamatira. They did not intercede for him. Vakanga vari kutomushora, kutomublame kuti iwewe Job imhosva yako. Ari pakati pekurwadziwa vaitomudza kuti no, hakuna munhu akanaka anoita matambudziko ari kusangana nawo. Wakatadzira Mwari iwewe, ndosaka uri kurwadziwa kudai. Vaitomudza kuti nevana vako iwewe vanofanira kunge vakatadzira Mwari, ndosaka uri kutambudzika kudai. Nekuti ivo vaibhiliva kuti munyika yatinorarama zvinhu zvakanaka zvinoitika kune avo vanotenda kuna Mwari, vanofamba naMwari. Zvakashata ipunishment kubva kuna Mwari. Saka panguva yekurwadziwa akanga ari kutowedzerwa marwadzo nevanhu vamusiya neavo vaitomunyomba. Asi patinoenderera mberi nebhaibheri, Job 42 verse 11 inobva yataura, ndichaiverenga nechirungu chete nepamusana penguva, nhasi ndoda kukasika kupedza. Job 42:11 in English inoti, ndoda kupa dzokorodza, all his brothers and sisters and everyone who had known him before came and ate with him in his house. Vepiko mabrothers awa nemasisters awa paakanga achirwara. Ko vamwe vanhu vese vakuchizouya vachidya mumba make vaivepiko? Pazvinenge zvakaoma vadikani, tinogona kusara tiri tega. Asi kudenga kuna Mwari mupenyu anogadzirisa marelationships. Panguva yakafanira haumbosara uri wega. He will restore, vanogadzirisa ukama ihwohwo panyowani. Shoko raMwari rinoenderera richiti mabrothers ake nemasisters ake nevamwe vanhu vese vaisimbodyidzana navo before, they comforted him and consoled him over matambudziko akanga asangana nawo mumba make Job. Hansi they each came with a piece of silver and a gold ring. Vakatozouya vachitomunyaradza vachimusimbisa. Panguva yakafanira Mwari vakagadzirisa marelationships. Vadikani, I am reminded kuti Mwari watinonamata ndiMwari wekuti nyangwe nhasi usiri kutaudzana namai kana nababa wako, panguva yakafanira vachazvigadzirisa Mwari. Nhasi unogona kunge usiri kutaudzana nema-in-laws, usiri kutaudzana nema-siblings, kudenga kuna Mwari asingasiye marelationships akangoparara. NdiMwari vanozvigona, ndiMwari vanozvigadzirisa. Havambotisiye tichingorarama tiri tega. He fights on our behalf. Mwari wananga ndiri kuverenga nezvake, Mwari wemuna Job, ndiMwari anochenesa vana vake. He is God who vindicates you, he is God who vindicates me. Panguva yakafanira Mwari vanotaura through the storm, vachiudza varume vaya shamwari dzaJob dzaimuti ndiwe wakakanganisa, vachimublema, vachimushora, vachimunyomba. Mwari vanotaura kuti Job muranda wangu akataura zvakanaka pamusoro pangu kudarika imimi mese. Iye ndiye akatopa munamato wandinogamuchira kuti ndisarambe ndakakuitirai hasha. Vadikani, tinogona kupfuura nepanorwadza nepanorema, tigopomerwa mhosva dzatisina kumboita, tigodzingwa mabasa emhosva dzatisina kupara, kugofamba makuhwa nenyaya dzekunyepa in our families dzezvinhu zvatinonzi takaita tisina kuita. Asi kudenga kuna Mwari ari watiri kuona muna Job, anotichenesa, anochenesa vana vake nenzira yake panguva yakafanira. Chimwe chatadzidza nhasi kubva kuna Job 42 changa chiri chekuti urwere nekutambudzika kunouya mukati meupenyu hwedu haisi a sign yekuti is punishment kubva kuna Mwari. Ndichazvitaura nechirungu kuti zvibude zvakanatsonaka, zvicharasika in translation. Our sickness, our suffering, and my seasons of solitude atinoita go through are not always a result of our sin.
Chokwadi pane dzimwe nguva dzekuti zvinhu zvakashata zvinoitika mukati meupenyu hwedu kuburikidza kwekutadza. Asi chimwe chezvinhu zvatiri kunyanya kudzidziswa naMwari mubhuku raJob ndezvekuti nyika ino iri so complex. Ivo Mwari wacho, he is very complex. Muutsvene hwavo, mukunaka kwavo, mukuva Mwari wemasimba ose, pane pavanotitendera kupfuura nepanorwadza. Pane pavanotitendera kutofamba nemupata werufu, kwete nekuti vari kutipanisha, kwete nekuti tavatadzira. Asi out of that situation, good things will come out of it. Vadikani, marwadzo neurwere hwatinogona kuita go through hunogona kushandiswa naMwari as a way yekuti purify, as a way yekunatsa, kubvisa kablemish kadiki kaya kangosara mukati meupenyu hwedu. Marwadzo edu isusu anogona kuuya not just for us but mainly for the people who are around us. Mwari vanogona kutoshandisa urwere ihwohwo to win his children back to him. Vanogona kushandisa urwere hwari kuita go through kudzidzisa vana vavo about who he is. Shoko raMwari ratidzidzisa kuti patinoona vanobudirira muupenyu vaya, hazvireve kuti zviri directly proportional. Hazvireve kuti good people will always prosper, bad people will always suffer. Asiriwo mashandiro anoita Mwari. We all go through tests. Kunaka kwedu, kurarama kwedu hazvibva zvati gedye kubva zvashandiswa sechikero chekuti uyu mupfumi ane zvose zvakanaka pasi pano zviri kureva kuti ndiye akararama. Mwari havashande vachidaro. Chekupedzesera, nhasi ndoda ngopedza nenguva dzangu dzakanaka. Chekupedzesera chatiri kudzidziswa naMwari kuti Mwari vakakodzera kuti tirimbe mavari. He is worthy of our trust even when life does not make sense. He is worthy of our trust even tichirwara, even tichirwadziwa, even panguva yekushaya. Kuvimba kwedu muna Mwari, tazviratidzwa naJob, kuvimba kwedu kuna Mwari akufanire kuva directly proportional kumakomborero omaropafadzo atiri kupiwa naMwari. Kuvimba kwedu kuna Mwari it should be based on who he is, kuti ivo Mwari vacho ndiani. Kuvimba kwedu kuna Mwari kunofanira kuramba kwakasimba munguva dzekuwana, munguva dzekushaya. Tawana mhinduro, tisina kuwana mhinduro. Tawana kupindurwa pamibvunzo yatapa kuna Mwari nepatisina kupindurwa. Job akabvunza mibvunzo yakawanda. Chishuviro chake chaida kunzwisisa kuti Mwari, muri kuitirei kuti ndipfuure nepanorwadza kudai, ini ndisina kukutadzirai. I don't deserve kutambudzika kwakadai. Asi Mwari pavanouya vachimupindura, havasvike vachimuudza kuti no, ndazvitendera nezvakati. Vanosvika vachimuratidza who he is. Kuti ini ndiri Mwari. Ndiri Mwari who is mighty. Ndiri Mwari wemasimba ose. Njere dzangu, mashandiro angu, mabasa angu, even zvese zvandiri kumanage on a day-to-day basis, zvakakura ende zvakawanda kudarika zvinokwanisika kubatika nepfungwa dzako Job. Vakamuratidza kuti Job uri mwana mudiki, haukwanisi kumbozvinzwisisa zvose, haukwanisi kumbozviunderstanda. Asi in it all, I am there with you. Ndiri kutokuona, ndiri kutonzwa zvese. I am still in charge. Musango mese muri kuitika zvese, mumvura, everything, nyika yese, I'm still God who is in charge. Ndiri kutokuona, handina kutombokurasa. Asi you don't need to understand everything. Unofanira kungovimba mandiri chete. Panguva yakafanira, unobuda panorwadza ipapo. Shoko raMwari rinonakidza vadikani. Ini mukanditendera kutaura ndinogona kusvika mangwana. Ndirimo chete ndichingoita manyukunyuku ndichifara ndiri pamberi paMwari. Asi chishiviro changu nhasi ndechekuti tikwanise kuwana nguva yekuti tipakurirane kune vatanga kuverenga Bhaibheri. Ndoda kuziva kuti
zviri kufamba zvakanaka here? Pane vane mubvunzo? Pane vanoda kusheya zviri kuvashandira? Pane vanodawo kusheya what they learned kubva mubhuku raJob or even mubhuku raGenesis ratanga tiri kufamba naro? Saka panguva ino ndichangoita a very short prayer ndobva ndazosa nguva kuvakuru vechigaro so that vanotiopenera line redu kuti titsinhire izwi ranhasi or kuti tisheye our journey so far kubva patatanga kuverenga Bible in a chronological order. Mwari wekudenga atibatsire. Tinamati. Baba, tinokutendai nekuva pakati pedu muzuva ranhasi. Mazviita imi Jehovha neshoko iro ramaburutsa mukati muupenyu hwedu. Chishiviro chedu tenzi ndechekuti shoko irori Baba riwire paivhu rakaworera. Mabasa edu, matauriro, mafambiro edu aratidze kuti takuenda tichikuzivai nekukunzwisisai with each and every passing day. Baba, we want to be friends with you sezvakanga zviri kutaura Job. Job anotaura kuti he misses the nearness of God panguva dzake dzekurwadziwa. Zvichireva kuti akanga ainawo hukama hwekuti ainzwa kuti Mwari is near to him. Oh Lord, how we wish to be near to you. Baba, tibatsirei parwendo rwatatanga kufamba. Toda kufamba nemi Baba kubva kuna Genesis kunosvika kuna Zviremo. Tikunzwisisei Baba even up to the last chapter. Even tikunzwisisei Baba kusvika pane the last chapter yaRevelations pataiverenga. Fambai nesu Baba, vurai meso edu, vurai nzeve dzedu, tikunzwei, tikuonei, tikunzwisisei. Mazviita enyu tenzi. Tanamata nokutenda kubudikidza nezita remwanakomana wenyu Jesu Kristu. Amen and amen. Amen, amen. Tinotenda Pastor Josie nebasa guru ramuri kuita rekutidzidzisa. Ndinoimba kuti tese tiri kuzvinzwira tiri kutaurwa kwazviri kuitwa zvechidzidzo chekuna Mavambo tiri muna Jobhu. Saka inoyi yanguva yekusheya yekuti kana paine vanoda kutaura zvavakadzidza nezvavari kunzwa vatibatsirewo tinzwanane. Amen. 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 Pastor Josie, ndoda kutenda. Good. Mwari wakatendeka. Munoziva tsamba yaJobhu takamboiverenga asi zvandanzwa nhasi zvichitsanangudzwa mukati mazviri pamusoro pekuropafadzwa kwaJobhu nemadzoserwo akazviitwa nezvinhu zvakanga zvamboparara kunyanya pevana apa maenda dhipa maita dhipa neshoko mufunge kuti vana vaJobhu ivavo vakanga vakanzi vakafa vanga vasina kutofa asi akatozopafadzwa nevamwe pamusoro. Mwari ngavatidetsere vadikani. Tiri kudzidza zvakawanda dai Mwari varamba vachikugonekai uye zvekare mataura mukatsindira mukati Mwari ndiMwari. Nyangwe dai tikapinda nomumazvomoto panorwadza pakadii ndiMwari havatisiye. Yanzi mamwe matambudziko anototinza kuti Mwari varatidze ukuru hwavo uye tizogona kuzoropafadzwa. Zvekare ndikanzwa kusumudzirwa zvizhinji pamusoro perelationship. Mandiregerawo ndiri pane noise zvangu ndikazokurudzirwa pamusoro perelationship yakanga iripo pamusoro yekuti Mwari vanodzudzurudza relationship. Vadikani vakawanda mufunge tose tinoziva rungano rwaJobhu kuti neshamwari kuziva kusvika pamukadzi wako his better half mukadzi akasvika pakutaura kuti wadei wakesa Mwari wafa zvako. Asi Mwari vanodzoreredza relationship yekuti Jobhu akazovaregerera akatoziva chitowanyengeterera kuti wakumbirwe waregererwe naJehovha Mwari ndiye akatozoita kuti waone maropafadzo vanhu ivavo. Mwari vanoshamisa vadikani. Mwari dai vatigonesawo tiri kufamba naro chokadi muri kutora kuti nhongera tumwe tumanagezi zvavatingazive munoziva inoita sekunge nyaya kuti dai maramba muchingoendera mberi. Ini ndakomborerwawo regai ndisiyirewo pano tipa vamwe nditi amen. Mazviita maitakadzayo chokwadi tiri kudzidza zvakanyanya zvokuti isu pamutongo tikangoverenga pando vatati handizvozvo zvakaitika asi matsanangurira vari kuita akanaka ari kutidzidzisa zvikuru. Pane vamwewo here? Ngatienderei mberi. Amen. Amen. Ndandodonzwawo kuti kune kwaunowanikwa here Pastor Josie kana tichida more education on what she's teaching.
ndinokuedza kufunga kuti ndopindura sei. Amen. Ndinogona kukupai nhamba dzangu, I guess. Kana muine peni munogona kunyora. Ndiri ready. Okay. 513 301 4062. Ndichaidzokorodza. 513 301 4062. Mashita. Thank you. Hallelujah. Mazita nepon namba ngatienderei mberi. Amen. Amen. Ndinokukwazisai mose shamwari dzerwendo. Ndinai Karimfumbi kuBoston. Ndinoda kutenda Pastor Josie neshoko nekunzwisisa kudzidzisa kwamunoita Mufunge. Zviri kutikomborera zvinotikudza mweya, especially kuti encourage kuti tinge tichiverenga Bible. Ininiwo zvangu ndenge ndatipfureni ndakumberi. Mazuva ano ndiri kuverenga Samuel. Matitaure pamusoro pezvetiri kuverenga Bible. Ini Samuel 2 ibhuku riri kundirwadza kuverenga. Nekuti muri kudeurwa ropa. Mune kurwisana. Mune masibling rival. Zvirikubva zvangondipa reflection yezviri kungoitika kuti this is a repetition yezvakagara zvichingoitika kurwisana ukuku kuti vanhu vanongogara vachiurayana vachingori zvakangogara zviripo. Saka ndiri kuti ndo upenyu here hwapanyika hwokuti vanhu tinogara takafanira kunge tichivengana, vanhu hatigoni kugarisana kungourayana nekuurayana chiki. Saka ini bhuku riri kundinetsa nezvekuti ndiriverenga, though I'm determined kuti ndinge ndichiripedza. But ameno kuti riri kundiremera chaizvo nokuti ndiribva rangondivhurikira zviri kungoitika mazuva ano. Ameno kuti but sorry kuti ndinenge ndakuti diverte mune pamuri kufundisa izvozvizvo. But ibhuku raSamuel ndiri kuverenga ndiri kuda kupedza, but riri kundiremera chaizvo. I'm not to do have anything to say about it. Okay. Ndanga ndichida kupindura kuti ndikuedza kufunga kuti the best way for us to tackle it ndeipi. One other way is kana mine mubvunzo yakanyanya, we can connect kuseri, then I'll share what I know, but as a group tichapasvika pese usually tinowana more understanding kana tine the background yekuti sei zvazvosvika ipapo pekuti ropa racho riri kudeuka. Mwari vari kuzvitendererei kuti zvideuke zvichidaro and so on. Saka usually my encouragement is kana uri paine order uchiona kwazviri kubva, you will see the hand of God more. Asi kana mine mibvunzo iri pressing, feel free kundibata kuseri, then we can discuss. Another resource also that I was going to share with you was kuti kana mine Bible commentary rinobatsira kunzwisisa, but kana musina I can reference, ndinogona kukutsvagirai akakunakirai anogona kukubatsirai kuti munzwisise. And in addition to that, praying. This call is no longer being recorded. Is what usually helps. Dzimwe dzenguva ukaverenga shoko unonzwa mwoyo wako uchirwadza, asi ukaramba uchinamata Mwari vanozokupa revelation yawanga usina kuwana kuti unzwisise kuti sei zviri kudaro. I hope zvabatsira. Yes. Amen. Mazita zvinobvira here kuti iyo maBible commentary acho mumboya neamunofunga kuti anotibatsira. Akawandawo zvakare iyo maBible commentary acho. Okay, sounds good. Saka pandinodzoka next week tinotora a few minutes to go through my Bible commentary. Ndichitsanangura andinorecommenda and why. Then the other things Tataka mentioned in the first lesson at Takaita
was kuti kana uchiverenga bhaibheri kazhinji hauunderstand everything pekutanga. And kana tiri kuva vanhu vari honest kutaura chokwadi, we will never understand all of it until we die. Asi every day that we read, that we soak ourselves in the word of God, the more we get to understand him. So some of the things that we can do is paunoverenga paya uine mibvunzo, nyora pasi mibvunzo yacho on that chapter yauri kuverenga. Kune maBibles anonzi majournal Bible ane space ku left neku right, mamwe ane page riri blank. Unonyora mibvunzo yauinayo, then unokwanisa kupfuurira uchienda mberi. Kumberi kazhinji unozonosangana nema-answers aya. Saka musi waunozodzokera paya wakaona kuti okay, ndosaka zvaidai. Dzimwe inini ndinofarira kushandisa ma-sticky notes. I don't usually use ma-journal Bibles. Saka ma-sticky notes angu ndinobva ndanyora kuti bhuku racho nevhesi right nechapter yacho. Ndobva ndanyora mubvunzo wandaita ndouisa ipapo. Pandinodzoka next time ndakuverenga ndakutogona kupindura mubvunzo uyu nhai. So most of the time, write your questions, meditate on it, do your research also. Mamwe ma-answers tinozoawana as we proceed. I don't know kana paine vamwe vanoda kuwedzera also. Ngatisunungukei, azireve kuti ndini ndega ndiri kuverenga bhaibheri. Saka tiperi pane vafundisi tichida vanotorinzwisisa kudarika inini. So ngatisunungukei kusheya tichibatsirana. Handisiri kuda vadikani kuti tive vaKristu vanouya muchechi faithfully, tichiseva Mwari faithfully, tichititha, tichiisa offering yedu, tichiita all those things, asi tisingatomborinzwisise bhaibheri racho. Ndozvandiri kuti ndo chishuviro changu ichocho kuti toda kubvisa kusanzwisisa ikoko. We want to be vana vaMwari chaivo vanonzwisisa Mwari watinonamata, vane that strong relationship naMwari wacho. Vasingati kana tabata bhaibheri tonzwa hope, kana tabata bhaibheri toita confused, kana tariverenga kudai totoza kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. We want to have that intimate relationship naMwari. Tonamata Mwari watinoziva isusu personally. Amen. Muri pere vana mama? Okay. Sorry, ndangitaura pamute tonight. Sorry. Okay. Ndandi kuti inini Pastor Jose zvamukutaura zvakanaka chaizvo, zvokuti tiverenge bhaibheri tichirinzwisisa. Ndosaka takatenga mwewo makomendari bhaibheri iwaya kugara naro uchiverenga, asi nzwisisira kutaura ini pamuchidzidzisa apa tichiona yakakosha zvakanyanya. Saka tiri kufara nezvamuri kuita, titokumbira Mwari kuti atibatsire tigonewo kunzwisisa, kufamba nemi tichinzwisisa zvekutaurwa nebhaibheri. Amen. Tinotenda. Amen. Amen. Pindai henyu. Makadi Pastor Jose takazota musunzwa zvakanaka. Ndinotenda mudikani, nhasi ndiri nane zvekuti vana we are trusting in the Lord kuti vanopora manje. Tinotenda Mwari. Takazvinzwa paprayer line nezuro. Tichiri kuna Mwari. Inini handisiziva henyu kuti nyaya iri kubva kupi ichienda kupi, because ndatotanga kupinda nazo. Ndokunzwawo izvozvi. But tinoda kutenda ine kudzidza kwamuri kuita. Ndanzwa mama vangu vasara nezvebhuku raSamuel, ndori pandiriwo inini ndiri kuverenga bhuku raSamuel. Ndiri kutotoonawo kutadza kunoita vanhu tine mwoyo yakaipa dzimwe dzenguva, yakanyanya kushata. Tozoona kutendeka kwaMwari Baba, ndi Mwari vakatendeka, and tozoona kuti kutsungirira wakamirira pana Mwari zvinorevei, and tizoonawo futi kubatirana nevanhu vanotya Mwari. Zvese zviri mubhuku raSamuel iroro.
vanhu unogona kuita ushamwari nevanhu vasiri right, but unogona futi kuita ushamwari nevanhu vanenge vari kusaidi kwaMwari, zvinogona kukubatsira. But ndada kuti ndingotaura something chamataura nenyaya yepaJob. Mandifungisa mumwe murume tiri kuHarare. Murume iyeye akanga achitry kuita business. So it took him a long time kuti atokwanisa kuva successful. Saka pachona akateta murombo chaiye. I'm not talking of Strive Masiva, but vanhu vari pamwe chete vaitofamba pamwe chete naStrive Masiva. Saka iye murume iyeyu akatosvika pamusara nyaya yekuti hama dzangu dzandiramba, vepedyo vangu vandisiya, this is where I'm taking it up from. Kuti murume iyeye akarambwa nevakadzi, mukadzi waakatanga naye akamuramba akati uri murombo. Achingomuudza kuti yaiwa kani zvakuda kutoita, achimirira chona hapana chiri kuita. Ndobva arora mukadzi wechipiri, ndobva amuudza kuti zvinhu zvangu zvakutoda kutoti zviite, achitoona kuti hapana situation yokutoita wet, abva atosiyawo. Wechipiri akauya, and then the last one ndiye mukadzi ari kuenjoya manje zvinezvi, because akazoita murume waye akazoita breakthrough inoshamisa. And it is among the top guys vanotoshanda zvekuto exporta zvinhu zvavo zvavanoita izvozvo to different countries of the world, zvisina mari yehukopokopo kana kuti yekunzi inofungidzirwa kuti ine chichi, no, yekutoshanda chaiyo, kutoti vanhu vanotobva ku different countries vachitouya kumaini kwavo ikoko vachitoona zvinhu. And this is something chakaita kunana 2010. So it's not something new zvekuti vanhu vangafungidzirwa kuti pamwe pane zvimwe zvinhu zvine politics. Just sheer hard work, nekuvhurirwa mukana naMwari, nekushinga achinamata, achisekwa, achiuya asina aine one pair of shoes. Asi kumiti kwataenda ikoko kwatainosangana navo vaiuya faithful kusvikira nanhasi. I understand kuti vachiri kuenda kumeeting ikoko, vachiratidza kutendeka kusimba nekuramba wakashingirira pana Mwari asina kufanana nevanhu. I just wanted to say that kuti manditeka back to that man. Vamwe vakaramba vakatosiya, vacho vachita navasiya maybe, ana Esther vakapinda nezvavagere. Hapana kwasingaende, vana zvasingaitirwe. Mwari achitiitira zvakanaka. Amen. Amen. Ndinotenda nekushare nyaya yakadai. Ndopaunoona kuti we need to walk tichitungamirwa naMweya Mutsvene anotipa that spirit of discernment. I can imagine how the other women are feeling now. Vakanga mamusiya vachiti hana mari. Pana akatombozoka kuti baba tadi kuchisumudza. Upenyu vadikani, dai Mwari wekudenga atibatsira. There are two things that I wanted to mention. Number one, I was thinking kuti it's likely a very good idea kuti vana mama tu vataura nyaya yekwaSamuel vari kuverenga Samuel kuti vaconnecte. I was thinking kuti zvinogona kubatsira zvisingaite if they are reading the book of Samuel pamwe chete. Pastor Joseph, Pastor Mateus, Pastor Charity, Pastor Charity. Oh, Pastor Char. Pastor Charity. Oh, thank you. All right. Then the other lady angachitaura vangati vari kuverenga kana muchiripo ndokumbirawo zita nditry kukuconnectai pamwe vabuda. That's okay, but vakapinda varekodi. Ndiri pamute ndimaikari mupfumbi kuBoston. Yeah, aiwa zvisho zvinenge zvakanaka mufunge hapasa tikakonekta menoti ndinogona kukubatei munogona kundipa kubata namashure munogona kundipa namba ndopota tichiitikana ndava kuverengana ndasvikapo kuti ndezvorema ndichakupai matamba nadzo ndichakupai. Oh, okay, aiwa zvakanaka ndoenda kuna Pastor Makona. Aiwa, thank you. Okay, sounds good. Then intangotaura padiki tobva tadzosa nguva kune vatungamiri veprogram nguva dzedu dzakuda kushata. Pane vanga vachiti zvoni vatanga kupinda nesu nhasi vasati vakunzwisisa kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ndichaedza kuzvidimukidza in 2 minutes. Oh, wow, all right, Pastor Cha. So
today yanga iri week 3 yemessage yedu. Patakatanga first session ndaitaura kuti ndine mudzimai akauya kwandiri achitaura kuti haanzwisisi kuverenga Bible ende zvakandishamisa zvisingaite nekuti munhu akakurira muchechi upenyu hwese, munhu atokura mukristu wekuti kana muchimuona munofunga kuti hapana chamunokwanisa kuona. So zvakandibata zviya zvekuti you do not find rest. Then saka I started working with her kuti ndivabatsire kunzwisisa, and that pushed me into preparing a sermon yandakauya nayo 3 weeks ago. Saka patakatanga taitaura kuti Bible kuriverenga kubva kwekutanga kunosvika kwekupedzisira unoda about 40 hours to about 53 hours kana uri standard reader. Hazvitombotore nguva yakareba. Then we went deep into detail kuti sei tichifanira kuriverenga, how do we read it. Ndizvo zvinogona kutibatsira kuti tive consistent pakuriverenga Bible. Saka part of that discussion atakaita was also having those groups, which was part of the reason yandanga ndiri kuti ticonnecte vari kuverenga Samuel right now, kuti zvinobatsira when you have an accountability partner or munhu anokubatsirawo kunzwisisa. So in addition to the voice of the Holy Spirit inotibatsira, there are so many tools, there are so many tips that we can leverage kuti tinzwisise shoko raMwari. Saka that's how we started. Saka takatanga kuverenga, like last week we were covering from Genesis 1 kusvika Genesis 19 and a little bit of Job. Then nhasi tauya taakupedzisa the book of Job. Tiri kuverenga kune vari kufambirana neni vachishandisa the same Bible. We are using the chronological Bible. Rinova nema-events akaitika in the order yaakaitika. Hatisi kushandisa order yeMbible. That way zvinotipa a clearer understanding of the flow of things. Nekuti Bible redu is one continuous story. I hope ndagona kuchisummarize. Back to you, vabati vechigaro. Amen. Mazita enyu nekutsanangura ndofunga tese tanzwa kutsanangurirwa kwataitwa tigotora nguva tichibatsirana naPastor Josi kuti tidzidze zvakanaka tinzwisise. Chekupapa vaita phone number yavo, tinoimba kuti vanhu matora phone number yavo kuti mugopota muchibatana navo. Handizoti mufundisi Makoni varipo here? Kongo ndiripo. Takuisa nguva ino kwamuri. Amen. Ine toda kutenda Mwari. Vanotipa zvinhu zvakafanira panguva yakafanira. Ndofunga Mwari vanga vari kuona vanhu tichigoverenga Bhaibheri tisinganzwisise. Vamwe vaitotaura kuti ndaverenga Bhaibheri 8 times. Ukaona uchiti dzokorora izvozvo, uchingori dzokorora uchibuda pasina chawabata. Zvinoda kuti hausati waridzidza maverengerwo aro. Kungoriverenga chaiko kana kuti kamwe chete kana kaviri uchienda kunobuda kunze, zvakatowanda chaizvo. Chaunenge wasarirwa nacho ndozviri mushangati zvekudzidziswa naPastor Josi, zvokuziva how to read the Bible. Nekuti pamwe ukangoriverengawo senovel, ichokwadi harina zvarinozokubuditsira. Uye ukaona uchiverenga usina kurongeka, usina kurirongedza, usina kuriisa mumhando dzauri kuda kufamba nadzo, harina zvaunozobata. Saka toda kutiendesesa Mwari kuti vatizarurira mukana iwoyo wekuti tidzidze maverengerwo aro. Izvozvi zvinotipa kuti vanhu vazhinji vagogona kuverenga Bhaibheri. Vamunoona vanozogona kudzidzisa Bhaibheri, vanogona kuzoparidza, zvinenge zvabva mukuverenga imomo, wanzwisisa shoko raMwari. Saka tikuda kutovavarira kuti mugore rinouya iri kana iro rino chairo tinge taane vanhu vakawandawo vanoshanda muimba yaMwari, nekuti mukristu wese anofanirwa kushanda basa raMwari. Tangira nokuti unoverenga here, unotungamira here, unoparidza here, unonamata here, ingowanikwa uine chimwe chinhuwo chaunoita, kwete kuteerera. Ukateerera gore rino, rinouya woteerera futi,
uya paseri uriteerera futi hapana chiri kunyatsobuda ipapa, nekuti unofanirwa kuita zvataurwa neshoko rakati endai naizvozvo munoparidza, nekuti kana usati wakugona kugoveranawo nemumwe zvawanzwa chira kuti hapana zvawati hamuna chauri kuwana kubva pane zvauri kuverenga, nekuti kana chirimo chinokuita kuti utaurire mumwe kugona kugoveranawo mune mumwe. Saka iwa ndaukutendai, ndautendesesa zvakanyanya Pastor Joyce. Mwari ngavakuropafadzei. Mazuva ranhasi matiitira zvinogara zvakadaro. Ini ndanzwa kukomborerwa, ndotenda zvikuru. Manga musiri kunzwa zvakanaka svondo iro rese, vakatombondiudza kuti ayo chitsvagai mumwe munhu anondibatira, nekuti handifunga kuti ndombogona kuparidza. Ndadaiwa no, it's okay, musazvimanikidze kana musiri kunzwa zvakanaka, we just wish you well, nekuti nguva ino vazhinji vanhu vangori neflu. Asi ndobva vazotexta mufunge rudo rwebasa raMwari, vakabva vati aiwa nhasi ndinenge ndamuka ndiri nani, nyange vana zvavo zvavasiri kunzwa zvakanaka, regai ndiite. Vangani venyu vakadaro ngadai vatoti zvandakanziregai aiwa neno ikoko, asi vanga vari kunzwa mavari kuti ndine zvandofanirwa kuita. Izvozvo zvinotorapa. Mufunge munotoona vakatopora, kwete kuporeswa izvozvo zvega, kutokomborerwa. Mwari ukangoshanda basa ravo havamborega kukomborerwa. Izvozvo ndo zvandonyatsoziva izvozvo. Saka toda kungotenda Mwari nekurapai Pastor Joyce. Tirikutendai zvekare neruzivo rwakaiswa mamuri kuti mugone kutodzidzisa Bhaibheri, nekuti ukaona kutoridzidza vakuridzidzisa watoridzidza ukarinzwa ukarinzwisisa. Saka kana wagona kudzidzisawo vamwe chipo chinobva kuna Mwari, nekuti vakatonyorwa kuti some are teachers in the fivefold ministry. Maticha veBhaibheri ndo basa guru guru, nekuti hapana munhu anopfuura asina kupfuura nemuna ticha. Nyange huri upenyu hwedu hwekunze, hapana akambobudirira muupenyu hwake asina kupfuura nepana ticha. Saka aiwa tinotenda Mwari. Regai ndinamati ndikosvika pakuvhara. Ndisati ndati namata, regai nditendesese vatiri vabvunza mibvunzo. Yabatsira chose. Vamwe tina kuifunga, asi imi mapihwawo kuti mufunge mubvunze mibvunzo iyoyo, nyange nekutsinira kungowedzerera pane zvatadzidziswa. Ukaona wakugona kuzvitaurira mumwe zvira kuti wanzwisisa, nekuti vamwe vanozotadza kutsinira shoko nokuti haana kunyatsonzwa. Saka anozonga agotya kukanganisa kuti handambonyatsonzwa zvakanaka, saka handingatsiniri, handingataurire mumwe. Saka tautenda Mwari, nemi totenda nebasa guru rangariko masikati ano. Pastor Joyce, muchiripo? Wangu ndiripo. Kubvire muchinamatirewo. Muchinamatirewo tivhare. Amen. Amen. Tinamati. Amen. Thank you. Baba, tinokutendai nemumwe akwanisa kuuya pano zuva ranhasi kusokera patsoka dzenyu achinzwa izwi renyu. Tinokutendai Baba nebasa guru ramuri kubata mukati meupenyu hwedu. Chishuviro chedu tenzi kuti iro shoko ramadyara mukati meupenyu hwedu muzuva ranhasi rigare nesu nekusingaperi. May the wisdom that we will continue learning, Baba, from your word pass on to our children and our children's children. Chiedza chenyu Baba ngachivhenekerwe mukati meupenyu hwedu. Baba, tainamatira your wisdom, your help and your guidance apo tichange tiri kurava shoko renyu mugore rino ra2026. May you give us the confidence to share with others zvatinenge tadzidza. Tinoramba takatarisa kwamuri Ishe, mubatsiri wedu, mudzidzisi wedu, mununuri wedu. We thank you all, Father God, for being our healer. Vazhinji vanga vasiri kunzwa zvakanaka, nesu we are still on our path to recovery. As we continue praising you and worship you, nekuti muri Mwari vanotirapa kubva marwadzo ose, muri Mwari vanotirapa pamweya, muri Mwari vanotirapa mumwoyo, nemaronda ose atinogona kunge tinawo. Baba, taakuparadzana kubva paprayer line pano, tinonamatira kuti Mweya Mutsvene arambe angori nesu, atitungamire pane zvose zvatichaita.
tinonamata Baba kuburikidza nemuzita remwanakomana wenyu Jesu Kristu chiti amen. Ngatigashire hedu ngoni. Nyasha dzaishe wedu, rudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene ngazvive nesu nhasi zvikogara nesu nokusingaperi-peri. Tinamata nokutenda muzita raIshe wedu Jesu Kristu ndinoti amen. Shalom, shalom. You have a blessed day, vadikani. Haleluya. Mazita enyu Pastor Josie, mfundisi Makoni, tese tanga tiri pano tanzwa kudzidziswa kunokosha kwazvo. Totenda zvikuru. Mwari varamba vachiporesai Pastor Josie. Mazita. Tese tanzwa shoko, Mwari atikomborere tigonzwisisa zvakapfuura pane zvataiziva zvese. Handizoti mufundisi Makoni ndine zvekutaura here? Atotoendawo. Thank you Mama Chidakwa, thank you nekutiverengera Bhaibheri, thank you nekutipa zviziviso, thank you nekupanodzangisa kuvhura imba yedu, kereke yedu, thank you nekutiimbira. Mwari vakukomborere Mai Chidakwa nevamwe vose. Mazita vanga varipo. Mazita totenda Mwari zvikuru vatichengete tese. Iyo munguva ino tiri kusangana nayo yakaomarara zvakadai. Mukati menyika munoziva kuomarara kwamakaita. Asi novimba naMwari. Mwari atichengete tese mufere zvakanaka. Bye bye. Bye. Bye bye.